that reason, we're going to sing a prayerful song, hymn number 82 in our vernacular. Let's sing it prayerfully. Amen. Hallelujah. The rock of ages cleft for me. Tenzi nditungamirei. Zvikanzi semwana anonyaradzwa ndoyeuka haga ari murenje. Zvikanzi mwana achichema Mwari vanonzwa kuchema kwomwana. Akanyaradzwa akaona tsime. Saka munogona kuti mananda eupenyu anyarare nekuti muri Mwari. Kana mukanditungamira tenzi, nyanza iri kuvhuvhuta iyi munoiti nyarara. Zvikanzi apo ndasvika panyanza, maproblems eupenyu andikomba, mananda achindityisa. Handichina kana kurara, handichina kana kufunga, handichina kana kugadzikana mumwoyo. Pane chandinoita, ndinotsamira kwamuri. Ngandidzwe muchiti munonditungamira mukati memangwanani ano. Apo ndasvika nyanza, mananda achindityisa. Ngandidzwe Jehovha muchinditungamira. Ndisisina zororo mumwoyo, ndoda kutsamira kwamuri. Mwari wakuitirei zvakanaka. Ndinoda kunzwa Mwari vachititungamira. Mwari vakukomorei. Mangwanani vana vaMwari, ari kutaura kwamuri ndinoitwa Elder Mashavira. Nhasi nyaya yatichataura vatereri kwatiri tese ine musoro unoti iwo zvinoda Jesu. Zvinoda Jesu. Tichatsinzinya apo tichinamata. Baba vokudenga mangwanani ano, tinokumbira mweya wenyu utaure kwatiri. Nemhaka yekuti tinokumbira kusimbiswa nemi nekupuwa tariro nemi zvekare. Tauraiwo nesu, hapana nguva yamakamotigadza pasi petsoka dzenyu musina chokureva. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Mary Malon
wakapedzisira akuzikamwa kunzi Typhoid Mary. Wakanga ari munhu wakanga abva kunyika yekuIreland, watingati mazuva anhasi an Irish immigrant. Ndiye munhu wokutanga kuzikamwa muAmerica kuva mutakuri wechirwere chinonzi typhoid. Wakanga azvarwa kuIreland sekutaura kwandaita muna 1869, akaenda kuAmerica muna 1883 ane makore 15. Ndiye akakontrakta chigwere chetyphoid mukati mokufamba kwake uku, asi hachina kunyanya kumurwadza iye. Akaratidza kuva somunhu mukukutu pakufamba nepakuoneka. Mary aifarira kubika, saka wakawana basa kuAmerica panguva iri pakati pe1900 ne1907, achibikira mumisha yevanhu nevagari vemuNew York semushandi wepamba. Wakati rimwe gore achibika kunzvimbo muNew York inonzi Mama Ronek, pasina mavhiki maviri vagari vepamusha apa vakatanga kurwara nechigwere chetyphoid. Ndokubva asiya pabasa apa ndokuenda kunzvimbo inonzi Manhattan muna 1901. Achingonoshanda ikoko, vanhu vepamusha apa vose vakatanga kurwara nechigwere chetyphoid. Wakanga achishandawo pamwechete naMary pamusha apa akashayika. Muna 1904 wakati regai ndichinje kwekushandira akaenda kunzvimbo inonzi Long Island. Ikoko pasina vhiki mbiri vanhu 4 pamhuri yevanhu 10 mumba paaishandira vose vakaenda kuchipatara vachirwara nechigwere chetyphoid. Akasiya basa akaenda kurimwe misha mitatu yakandoshanda. Vagari vemisha iyoyo kwaaishandira vakarwara zvekare. Chirwere ichi chinonzi chaifamba nemhaka yekushanda kwaaita nechikafu achisevha vanhu. Kwanyanya kufarira dhishi remadesert emapeaches. Ndoronzi chanyanya kufamba zvikuru sei madesert aisevha akatonhora. Mushure metsvakurudzo yakanyanya, George Soper waka-identifya Mary kuti ndo umwewo munhu unofamba nechirwere ichi, asi iye chisingamurwadzi. Hai ndi mumachira nacho, asi iye unacho chirwere ichi. Mary wakaramba kutenda kuti kana munhu asingarwari nechirwere unogona kutapurira vamwe seiko. Akaramba kuti andotestiwa. Department reNew York City Health Department rikazama kutaura naye, kusvikira Mary aona sokuti iye semunhu wakanga asiri chizvarwa cheAmerica asi ari an Irish immigrant wakanga achidzvanyirirwa nomutemo. Mapurisa akati one day akabatsirana kubata Mary vakamisa mukati meturongo, kana kuti kwatingati kukwarantine. New York City Health Inspector vakatesta zvakare vakakonfirma kuti Mary was a rare case of a health career, mutakuri wechirwere unoramba ari mutano. Saka vakamuisolate pane chimwe chipatara for 3 years. Vakazomureleasa. Vamureleasa vakanga vamupa kuti arege kuzondoshanda zvakare paanobata chikafu nokuti chaitarisirwa kuti chaifungirwa kuti ndo mafambiro echigwere ichi. Mary wakadzokera zvakare nomusikahwa 1915 akatanga kubika kuNew York pahospital. Zvinonzi izvo vanhu 25 vakabatwa nechigwere chetyphoid. Pa 25 apa pakafa vanhu 2. Kusvika vamubata zvakare vakamisa mukwarantine kwemakore 23 eupenyu hwake. Wakazofa ari mukwarantine Mary uyu muna 1938 achifa nechigwere chepneumonia kwete chetyphoid. Pavakaita autopsy kutarira kuti chii chamuurayisa, vakaona kuti chamuuraya pneumonia asi typhoid mumuviri make ichirimo. Pakupedzisira nhoroondo yeupenyu hwaMary tinoona kuti wakagona kutapurira chirwere ichi kuvanhu 51. Pavanhu 51 mukuverengwa kwavo vose paaishandira, 3 vacho vakarwara kusvika pakufa, vamwe vakarwara vakararama. Ndo zvakanga zviri Mary. Tiri pachedu saMary hatigoni kuzvibetsera nokuti takarumwa nerumborera rwetyphoid. We are rare cases of health carriers of the sin bacteria. Typhoid yakatiruma chitema.
tinogona kukorandiwa, tinogona kusakorandainiwa nemhaka yebhakitiriya yechitema ichi, asi tinogona kutapurira vamwe chero tikasana sekuti hatirwari. Umwe vanhu vakapfeka masutu, vanhu vakachena, vari pavari, vari mumachechi vakagara pavari, vanhu vari mumamitingi, vari papi, unoti hauchioni vanhu ava. Asi zvisinei nokuratidzika kwedu kuzhe, tese tiri varwere vechitema ichi kana Jesu akasapindira. And tiri dangerous to others and to ourselves too. Hazvinei nemataito, hazvinei nemarenge, hazvinei nepatinoshandira, hazvinei nemazita emabasa edu, hazvinei nenyembe dzatakaiswa pamapapiro edu apa, hazvinei nokuti unonzi hani. Tiri varwere, takarumwa nerumborera gwetyphoid sameni, hatigoni kuzvibetsera. Saka nyaya yanhasi ichiti iyo zvinoda Jesu. Jeremiah 13 verse 23 kana tikaiverenga. Jeremiah 13 verse 23 inoti iyo kana tikaiverenga panapa inoti, ko muEthiopia ungazvishandura ganda rake here, kana ingwe mavara ayo here? Zvino imi maigona kuzvishandura, imi makarovedzerwa kuita zvakaipa. Ndozvotaura Jeremiah chapter 13 verse 23 panapa. MuEthiopia ungazvishandura here? MuEthiopia ndiwe neni zvive ganda dema iri? MuEthiopia ungazvishandura here ganda rake, kana ingwe kuzvishandura mavara ayo? Dai zvaigona, imini makarovedzerwa kuitwa zvakaipa, maizvishandura mukaitawo zvakanaka. MuEthiopia ndiwe neni? Vanava vakunda vedu varikuzama wani ndiwo maEthiopia zvava, the black men vanozama kuchinja ganda, vamwe vanomwa mishonga, vamwe vanoita yekuzora, asi magokora anongozoratidza kuti uyu muEthiopia anosara akadaro. Mabvi nemagokora anoramba. Unohwavoti kwakutoda mamakirimu futi okuti mabvi nemagokora aramba neseri kwezheve kuchinje kuite somunhu wese. Vanozama kana kukosha vhudzi rite seri maIndia, asi hatigoni kuzvishandura. Mukati maupenyu hwekurarama chaiwo nemuviri yedu iyi hatigoni kuzvishandura. Uri mupfupi uri mupfupi, uri mutsvuku uri mutsvuku, uri mutema uri mutenda, kana vhudzi rako riri kingi rakaoma somufushwa ndozvariri, chero rikazama kusterechewa, asi unohwa kuti paane growth. MuEthiopia haagoni kuzvishandura ganda rake. Saka ndiri kuti kudii nenyaya mangwanana nawo, zvisinei nokuidza kwose hatigoni kuzvishandura zvimiro zvedu. Vamwe vakafunga kuti tinogona kuzvishandura nemhaka yezvavanoita. Vamwe vanoti ina handi mwidoro, vamwe vakati ndakapfekedzwa bhande, ndaane bhande dzvuku rinofamba nepaditi apa, ndava baba vemubvuwi, ndava baba veamo, ndakapfekedzwa hembe dzokuti ndaamai venzanga, ndakapfekedzwa ndaamai vadhoka. Mumwe unoti iye ndinomukira na3 handivati usiku hwose ndichinyengetera. Mumwe une kompyuta izere mavhesi emavhesheni ese pabasa nepafoni aripo. Mumwe une t-shirt ine mavhesi kumusana, ukaverenga musana wake unenge watopinda pachidzidzo chebhaibheri. Ndiri kuti izvi zvine nzvimbo yazvo izvi, asi hazvigoni kushandura zviri pamwoyo womunhu. Zvinofanira Martin Luther achikwira mastaircase kuRomuko. Martin Luther the reformer climbing parade staircase nemabvi ake ari kuRome. Unonzwa kuti awane nyasha, kuti in order to gain grace. Unonzwa shoko rinoti iro, the just shall live by faith. Vakarurama vangu vachararama nokutenda. Ndiri kuti kudii zvatinoita kunze, kusanonoka pachechi, kumukira mangwanani, zuva rose kuswera tiripo, kuita vhiki tiri pacamp meeting, kuswera tiri mumakomo, tiri pasowa tichinamata zuva rose, izvozvo zvine nzvimbo yazvizvo. Hazvigoni kushandura munhu womukati. Munhu womukati haashandurwi nema-outward rites and forms. Zvinoda Jesu. Ndosaka uchiona zvakadaro munhu asingabvi pachechi une small house. Zvakadaro munhu asingabvi pachechi ari mai vanozikamwa nemukurumbira, vari baba vanozikamwa, une grudge nehama dzake. Wavenga chero muchechi momwe wavenga, ari muchechi wavenga. Hasha pamutsapadzo. Mumwe unotora parafini kuzvidira, asi ndi mai vakapfekedzwa kudaro. Mumwe unobata murume gurokuro iri achadzipa, vari mai vakapfekedzwa kudaro. Zvazvinoranda zvokuti our profession, zvatiri nezvatinozviti tiri, hazvigoni kushandura munhu womukati kana Jesu asina kutora nzvimbo yake.
vanotaura vanoti ivo mujeremiah chapter 2 verse 22 ndisati ndataura zvinotaurwa nevanotaura inoti kudii jeremiah 2 verse 22 jeremiah 2 verse 22 inoti kudii inoti iyo kunyange ukazvisuka nesipo yakawanda zvakadini, kunyange ukazvishamba nesipo yakadini, zvakaipa zvako zviri pamberi pangu segwapa pamberi pangu, ndio zvinotaurwa naJehovha. Zvazvinoreva zvokuti kudii zvatinogona kuita kunze hazvina kwazvinosvika pakuti tigamuchirwe naMwari. Vanotaura vanoti ivo education and grooming or culture can only produce an outward correctness of behavior. Kuenda kuchikoro hakuiti kuti munhu ave munhu anogamuchika pamberi paMwari. Nemhaka yekuti dai chikoro choga chaigona kuti munhu ave munhu wava muKristu pamoyo, dai chachiri chikoro pangadai pasina nidhi yomuchinjikwa. Chikoro chinodzidzisa kutaura, chinodzidzisa nematauriro, chinodzidzisa to speak when spoken to, chinodzidzisa kugona kuteerera munhu achitaura, chinodzidzisa grooming, to be groomed, neetiquette, table manners, makagara munodya sei, unoita sei kana uri pamusangano, unoita sei kana uri pameeting, munhu akapinda muoffice unomuchambira sei, chinodzidzisa izvozvo. But chikoro chinogumira ipapo hachigoni kushandura moyo. Ndosaka chikoro chichigona kutiudza zvakaipira kuputa folder. Mushure makuudza vamwe zvakaipira kufuta folder nokuzviziva isu tinoramba tiri mumafolder macho imomo. Vamwe vanotodzidzisa nyanzvi mukudzidzisa zvinhu izvozvo adrug addicts. Ndosaka pamusangano weAIDS conference inonzi ino iripo pakutarira kuti chirwere chingabetsereka sei. Ipapo vachidzidziswa kuti makondomu haana 100% protection. Asi pamusangano uyoyo makondomu anopera pavanhu vari kudzidza kuipapo chirwere ichi. Education ine nzvimbo yayo, asi pamoyo paroda Jesu kuti apagare. Culture ine nzvimbo yayo. Tine vanhu vari maculture anouchira ndinoziva inu kana vakatanga kuuchira pamba kubonda mavoko noti pafiwa. Vachibonda mavoko, vachipanda masoko. Shoko zviri kutaurwa masoko avo. Masoko ari kutaurwawo, masoko ari kutaurwawo. Panotora 20 minutes shoko rimwe richinda kubva kumunin'ina kusvika kuna baba mukuru, kune mukoma, kuna sekuru vakuru. Rigodzoka mumba imomo vanhu vachiponda mavoko. That is culture. Madzimai mamwe kune mamwe maculture anopfugama kubva pano kufamba 10 meters nemabvi kuvigira vanhu mvura yekugeza. Asi mumaculture imomo zuva ngaririre uone zviri vanhu. Ndo vanhu here ava vanga vachiuchirana, umwe akatarira kumapazuva, umwe akatarira kumavirira, asi pasviba zvimiro zvinosiyana. Nemhaka yekuti tsika nemagarire zvine nzvimbo yazvinogona kuti munhu akwane, asi pamoyo paroda Jesu. Gai ndimbotarira nyaya iri panapa. Rukanzi mufundisi SDA pastor and youth leader muma early 1900 unoita mubvunzo unoti iwo nemhaka yei kuti kune vazhinji vanoda Mwari nokufamba naye nomoyo wose, nekuratidza kuti vanhu vaMwari vanozoshaya simba rokurarama zvavanotenda. Nemhaka yei? Why is it that men who really love God and desire earnestly to walk with him manifest and confess an utter lack of power to do that? Hudson Taylor ndiye wakafounda ma-inland yokuChina, China Inland Missions. Akaparidza akakonvheta thousands to Christ. Achinyora tsamba kuna sisi wake Hudson Taylor. Anonyora achiti iye Hudson Taylor musaka mwaka ndiye uya muchinda wokuti inini so winning is my business. I do cobbling to pay expenses, but so winning is my business. Ndinogadzira bhusu kuti ndiwane kubhadhara mari, basa rangu ndiro kutsvaka mweya kuti kuuya kuna Jesu. Wairisiponda rimwe zuva audzwa nevanhu kuti ko imi vaHudson Taylor mavakunyanya kubatikana nebasa revhangeri kudarika basa renyu rinokuraramisai. Ndo paipa response yekuti soul winning is my business. I do cobbling to pay expenses. Iyo iburu moyo Hudson Taylor zvinonzi ndiye wakatanga maChina Inland Missions akakonvheta thousands to Christ. Achinyorera sister wake mutsamba unokonfesa achiti, how could I preach with sincerity that to those who receive Jesus, to them gave he power to become the sons of God, when it was not so in my own experience? Ndinoparidza sei nesimba kuti kune vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vanzi vanhu vaMwari. Izvo zvisina kudaro muupenyu hwangu. Wainyorera sisi vake tsamba achikonfesa. John Newton ndiye captain weslave ship yaifamba pakati pemamiddle inonzi middle passage between West Africa and the West Indies. Ari slave master
ashanduka, akonvertewa, an Anglican pastor, unonyora mudhayari make. I'm not what I ought to be. I'm not what I ought to be. How imperfect am I and deficient? I'm not what I wish to be. I'm not what I hope to be. Zvandinoda kuti ndive ndichigere kuva izvozvo. Regai ndare mwenyaya ya John Wesley. John Wesley unozikamwa. Hatigoni kutaura nyaya dzevabvuki tikasataura nyaya ya John Wesley. Hatigoni kutaura nyaya yeMethodist tikasataura nyaya ya John Wesley. John Wesley is one of the greatest English reformers watinoziva. Uye murume uyu he had preached for 9 years, but he had gained less than 30 followers. Aparadza makore 9 wakanga wada vanhu vanodarika vari pasi pe30 vakanga vamuteerera. Zvinonzi rimwe zuva shamwari yake inomubvunza mubvunzo uri unobata. Shamwari yake inomubvunza kuti John Wesley, do you know God? Unoziva Mwari here iwe? Zvanzi wakamubvunza kechipiri, mahwi awa akaramba achirira mukati menzeve dzaJohn Wesley. Zvinonzi rimwe zuva achibva kuAmerica akuinda kuEngland, John Wesley unoti iye, I went to America to convert the Indians, but oh, who shall convert me? Ndiri kubva kuAmerica kundoparidzira maIndian, asi ini ndiani uchanditendeusa. Zvikanzi rimwe gore unoatenda meeting musi wa24 May 1738. Ndokubva anzwa umwe munhu achiverenga preface to the Epistle of Rome yakanga yanyorwa naMartin Luther. Preface, better with the book of Rome, the book of Romans, no, but a preface to the Epistle of Romans. Hanzi paakanzwa achiverenga ndo paakagona kumuruka ipapo achiti kubva nhasi zvichinda mberi ndaakuziva unonzi Mwari. Regai ndikuudze hama dzinodikanwa, tinogona kubatira Mwari various capacities. Tinogona kuva nemataito akasiyana mukati mechechi. Tinogona kuva nemaofisi anosiyana anorema neakareruka. But kubatira kwedu Mwari hakuigoni kushandura moyo yedu kana Jesu asina kubata moyo. Ndosaka tichiona mukati mechechi muchitaurwa zvimwe zvinhu zvinorema kutaura. Zvokuti kunyange pakati pavahedheni hazvitaurwi. Imhaka yevanhu vanobata basa raMwari vasina kutendera Jesu kubata moyo yavo. Imhaka yevanhu vanogamuchira maofisi makuru mukati mechechi vasina kugamuchira ofisi huru kuti igare pamwoyo yavo. Regai ndiverenge chinyorwa chiri panapa. Chinobva mubhuku rinonzi Counsels and Diet and Foods papage 38. Chinoti icho, the plan of beginning outside and trying to work inward has always failed and will always fail. Zano rokutanga kuzhe tichishanda kuinda mukati rinokundikana uye richagara richingokundikana zano iri. God's plan with you is to begin with the seat of all difficulties, the heart, and then out of the heart will issue the principles of righteousness. Amen. Mwari unoda kutanga abata moyo kana atanga asvikira moyo. Kubva mumoyo ndo munobva zvose zvitubu zvokururama. Regai ndikuudze hama dzinodikanwa, the plan of beginning outside hazvishandi kutanga nekunze. Hazvishandi kuti mwana usapfeka dhirezi iri kumubvisira dhirezi rake. Hazvishandi kumutorera foni kana kuiputsa. Hazvishandi kuti maona mufoni make mune zvisingaoneki madhilita. Izvo hazvishandi. Ndo plani yekutanga nekuzhe. Hazvishandi kurega icho nechochocho. Chero zvakanaka kurega zvazvo kuitira utano hwedu, asi kurega icho nechochocho kuri kuzama kusvika kumoyo kuti ushanduke. Hazvishandi. The plan of beginning outside and trying to work inward has always failed and will always fail. Ndakaoma kuti regai tivape basa muchechi. Kana tikavapa basa muchechi vanogona kuita munhu ari kwaye. Hazvishandi. Dai zvaishanda izvozvo Jesu ngadai asina kufamba muchinjikwa. Chero mukamupa basa ripi muchechi, chero mukamuti gore rino ndiwe erida, chero mukamuti ndiwe mutariri, izvozvo hazvigoni kushandura munhu womunhu. Hazvigoni kushandura umunhu womunhu. Hazvigoni kushandura moyo womunhu. Saka regai ndikuudze hama dzinodikanwa, musarwa nedhirezi remwana, tangai pamoyo. Musanoitsana nemusic yokuteerera tiri pamuchato paya. Ndakaona mwana bvisa music, vamwe vaplaya iyo, vamwe vasvika vandodzima, umwe wasvika vachingogara pasi, uyu waisa iyo. Hai, takanonoka.
Nekuti dambudziko harisi pamusic iri panapa. Dambudziko rakakona kusorozewa tiri kumba pamoyo. Nekuti moyo wakanga wasarenda kuna Jesu. All the taste was surrendered. My opinions have surrendered. The preferences have surrendered. Tingada tisina namo yatakusangana naye pamuchato. Tiri kurwana kupudura maronda omusoro asi azvinyaradzi musoro rotema. Saka musarwane dhirezi romwana. Auya pachechi. Dhirezi renyu hamuruonera hariti. Dhirezi renyu munorwane dhirezi. Dhirezi isymptom yekuti pano chiri kushota. Musanetsana nekwanotambira. Mukaona achida kunari club. Hakusika kuna dambudziko kuna night club. Dambudziko riri pamoyo. Nokuti night club haivimbi munhu. Ndiye unovinga night club. Musanetsana nemasites anoda kutarira. Vamwe vedu addicted kupornography. Ndo pavanoswera vari vachiyeva vakuru nevadiki. Dambudziko hari masites, haasi masites emaporno. Dambudziko haasi mawebsites. Hamunga mapedzi nokuwanda kwawo. Dambudziko riri pamoyo. Dambudziko harisi maedgars munotengwa hembe kana matruwets. Dambudziko riri pamoyo. Kana moyo ukapinda musporo munjanji, zvimwe zvose zvinotwana panzvimbo yazvo. Kahwamwa achiti hai ndiri mwana wamunana. Hai haisi nyaya yemunana. Kana ukaenda kuna 1 Vakorinde chapter 10 inotaura nyaya yenokuisa urombo. Hanzi vakomana ava chapter 10 ya 1 Vakorinde verse 1 to 5. Kana ukairava mudikamo inotaura nyaya yenokuisa urombo. Inoti iyo handidi kuti musaziva vakomana kuti madzibaba avo ose akanga ari pasi pegore vakadarika pose mukati megungwa. Vakadarika vose vakabhabhatidzwa mukati muna Mozisi. Mukati megungwa nemukati megore. Zvikanzi vose vakarya chikafu chachiri spiritual. Mana yainaya kubva kudenga. Zvikanzi vose vakamwa padombo rimwe chete rakavatevera mukati merenje. Dombo iri rakanga riri Kristu. See, verse 5 inoti, but with most of them God was not well pleased. Vazhinji vavo havana kufadza Mwari. Mitumbu yavo ikazara yashaika mukati merenje. Ndiri kuti kudii? Haisi nyaya yebhenguru amamudikamu rinopfekwa apa. Bhengeri harisi utsvene. Utsvene haubvi pabhenguru kuinda pamoyo. Haisi nyaya yeoiri inonzi anointing oil. Haisi nyaya yekuti ndiri mwana wamuprofita. Izvozvo hazvishandurimo izvi. Bhengoro dzingava tambo dzakanamatigwa, dzingava shinda, dzingava bhiro dzakanamatigwa, angava mabhuku, chingava chii chayeriswa, ichocho dzingava nhombo, hadzishanduri moyo yevanhu. Zvinongoramba zviri kunze. Tiri kuti kudii mangwananana. Imwe hama yangu, mumufundisi shamwari yangu ndotaura nyaya iyi. Anzi mwe mwana wakasiyirwa huku nambuya. Vasiya huku iya yanga ine zvitiyo asi mukeju makanga mune maburi iri diamond wire mesh ekuti zvitiyo zvinogona kubuda pamaburi. Hanzi mbuya vanoenda kwavanoenda. Mwana anosara pamusha. Mwana asara ari pamusha unosara achitamba zvake ari pamusha asi pamusoro pekeji apo papakavhagwa nerata raigona kubvisika. Saka mufana achitamba tamba kwangova very curious kuti ko ndikabvisa rata iri zvinoita sei. Mufana wakauya pakeji akabvisa rata zvedi. Huku vaya mai vaya vakati swati kubuda mukati mekeji. Vati swati kubuda mukati mekeji. Chii chakaitika? Zvitiyo zvakatanga kubudawo paya maburi mene because maibudikana mumaburi anga akakurawo. Zvichibuda zvichienda kuna mai vazvo. Uku mwana wafiyaudzwa nambuya kuti pano pane ruvangu ndikaona zvitiyo zvakashota. Vakakurira kwatakakurira zvandoreva. Ndikaona ruvangu gwapedza zvitiyo panapa hapadyiwi rinopisa pano. Saka mufana unotanga kupanika, unomhanya unotora zvitiyo zvomanya usa mukati mekeji. Omhanya unotora zvitiyo ichi, paanopedza unotora zvitiyo ichi, achiuya nechimwe chechipiri, chiya chaka chirimo chatobuda, nemhaka kuti maburi akakura zvakuna kuna mai vazvo, unomanya unotora zvimwe zvitatu okanda umu. Achizama kuzvikanda umu, unomanya unotora chimwe achinokanda futi umu, zvinobuda nepakeji zvitiyo zvose zvinobuda nepakeji. Kusara mufana ava desperate, ndodini, ndokubva atanga kuchema, akamira achichema. Vamwe mbuya vanodarika napo zvavo vachibva kumunda kwavo vane mabagwe. Vanchiko mwanangu zvikanzi mbuya ndasiya nanzi namai panapa ndinofana kuchengeta huku iyi. Zvino huku iya yabuda mukeji. Zvayabuda mukeji vana vacho ndakuvakona kuvadzorera. Nemhaka yakuti vanobuda nepamaburi apa. Ndodini mbuya vakati hazvinetsi ndobva vamenya mabagwa avo kusokonyora mashomanana ndokukushira mai vaya. Ndokukushira mai vaya. Mai vaya vauya pamabagwa aya vakudla. Mbuya vaya ndokubva vabata mai ndokubva vatora ndokuvakanda mukeji.
ndokutora chirata chipamusoro ndokubva vavhara. Zvikandirega kunetseka nezvitiyo mwanangu. Uchaona zvitiyo zvichipinda. Kana mai vakangodana vari mukati umu, zvitiyo zvinopinda nomumaburu. Ende ndo zvedi zvakaitika. Mai vakatanga kudana vari mukati vachirira. Vachirira mai vachidana hukoma dzavo. Huku ichidana zvigupama iri mukati. Zvose zvitiyo zvakatanga kupinda 1-1. Zvose kupinda 1-1 kusvika zvose zvapera. Kana mai chivhara manje ndobva vavhara pamusoro paya nechirata nambuya vaya. Zvikanzi kana wadai so, kana mai vacho vangu vamukati, zvitiyo zvinoenda pana mai vazvo. Ndikuti kudii mangwanani ano. Chinodiwa ndechekuti mai vapinde mukeji. Kuita basa raMwari mai vari pazhe kudzingirira zvitiyo kuzvikanda mukeji zvinongobuda. Ndosaka nyaya dzeupombwe dzichaugwa pakati pevake munonamata Mwari. Ndosaka nyaya dzecorruption dzemadhiri dzezvinhu zvakaora zvichiitika pakati pevanoimba mugurupu rimwe. Imhaka yekuti vazama kuda kutora zvitiyo kuisa mukeji mai vari pazhe. Kana mai vakapinda panzvimbo yavo, hatinetsani mabhodha nekusechana mabhegi, nokuti uri matiri unotudza the taste of integrity. Ndofana kipasa kuti pandasvika panapa ndofana kumira pana Mwari ndakavimbika. Hatinetseki mumakoreji nomauniversity kuti kunotenga mamaksi. Hakuna anotenga mamaksi nezvidzva, hakuna anotenga mamaksi nemari. Aiwa reason nemhaka yekuti mai vainda panzvimbo pavo. Hama dzinodikamwe, regai nditaure nyaya iyi. Bhuku rinonzi Crisis Object Lessons, page 97, rinotiro. As the leaven, when mingled with meal, works then from within outward. No more external change is sufficient to bring us into harmony with God. There are many who try to reform by correcting this or that bad habit, and they hope in this way to become Christians, but they are beginning in the wrong place. Our first work is the heart. Regai nditaura madzodika mashokawo. Ku Kansas, hanzi kamfana kechikoro kadoko so, ku Kansas, a young boy was sent from school for wrong behavior. Saka kakadzingwa kuchikoro kane matrangi, kari kusunda matrangi, kabva kuchikoro kadzingwa kamfana aka. Saka hanzi neighbor achikaona kachisunda matrangi, neighbor wavo matrangi acho kashinda pamba pako. Wakati iyo chidaidzira, I thought you had better principles. Then the boy answered, my principles are all right. It wasn't about the principles, but it was about my conduct. Zvandinotenda zviri right. Asi yanga isiri nyaya zvandinotenda. Ndakadzingirwa kuchikoro nyaya zvandakaita. Ndiri kuti ma-principles anoparidzwa mumakereke, it's not about the principles, but it's about the conduct. Ndochasvibisa zita raMwari mukati mevahedheni matinofamba umu. Ndochaita kuti chechi itarisirwe mubasi. Ndochaita kuti kunamata Mwari kuonekwe chinhu chisina basa. Imhaka not of our high profession. It's about our conduct pakati pevanhu vagere nesu. Vanoona chii pakati pedu? Vanoona vanhu vane musa here? Vanoona rudo here? Vashava nguva yekuverenga Bhaibheri mangwanani vangarirava muzvimiro zvedu here? So it's not about our principles, it's about our conduct. Hama dzatinoberekwa nadzo, hama dzatakakura nadzo dzinoti kudii? Beside kuti ziva kuti tiri vanani, kuti tiri maSabata, tiri maAnglican, tiri maDash, tiri maMethodist, beside mazita iwawo, ma-principles edu havanei nawo. Vaneta nokuona ma-principles. The greatest argument for Christianity is a loving and lovable Christian. They are tired of principles. It's all about our conduct. Vada kuziva kuti tiri vanhu vakaita sei mukugarisana pamwechete nawo. Nyaya iyo yenda kutarira panapa inotibata zvikuru, inondibata ini pachangu. Kana ndikaverenga nyaya yemurume uyu wanda unonzi George Muller. He was the founder of orphanages in Bristol, England. Ukaverenga ukazona nguva yakuverenga mupenyu waGeorge Muller inonakidza zvikuru. Because wakafounda ma-orphanages in England, was a man of faith. Wakafounda ma-orphanages, akavaka ma-orphanages akawanda mu-England, and most of them wakanga asina mari. Pane orphanage mukazona nguva musondoverenga. At one orphanage there were over 2,000 kids there at an orphanage. But George Muller had no reserves. He entirely during his lifetime, orphanages were sustained by prayer and faith. So this is the man. Not here, there was a day, achitaura.
when I died. And as he spoke, he bent lower. Pane zuva randakafa. Achitaura kudaro, unowedzera kuita soda kubata pasi. Until you almost touched the floor. Then continuing, he added, I died to George Muller. I died to his opinions. I died to his preferences, to his tastes and will. I died to the world, its approval or censure. I died to the approval or blame of my friends or brethren. And since then, I've studied only to show myself approved unto God. Rilipo zuva randakafa kuma preferences angini. Rilipo zuva kana Jesu agara pamoyo like Muller, tichataura kuti rilipo zuva randakafa kuma opinions angu. Ndinoona sokuti hatirarami kutenda nokuona kwako, tinorarama kutenda nezvakanyorwa. Dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro kana vasingatauri sezvino shoko iri havana chiedza chemangwanani. Hatirarami kutenda nemapreferences ako. Hatirarami chikristu nemhaka yezvaunoda kuisa mumuromo kana kurega kuisa. Zvatinoisa mumuromo medu nezvatinorega kuisa mumuromo medu tinozviudzwa nebhuku. Handirarami kuita kuda kwangu. Handirarami kufadza hama kana shamwari. Handirarami kufadza hama dzandinotamba nadzo. Ndinoraramira kufadza Kristu. Zvinoitika koga kana Jesu ainda pamoyo. Kana Jesu atora moyo captives. Kana tatanga with the seat of all difficulties, the heart. If it is surrendered as a one for Christ, zvimwe zvose zvinotevera musporo. Nditenderei apo ndakuda kuti ndinamate nemi nditarire nyaya iyi ndaindora nyaya yaGeorge Muller. Apostle Paul unoitaura kuna vaRoma chapter 7. Iye ihondo yandotaura panapa. Aina kutanga neyo mudikangu. Even the Apostle Paul wakanga ari muhondo iyeyi, akangofa ari muhondo iyeyi. Ndoda kuti newe uzive kuti it's not peculiar to you. Kaverenga Roma chapter 7 verse 18 and 19 inoti iyo. Ndinoziva kuti mandiri munyama mangu hamuna chakanaka chinogaramo. Nokuti kuda kurimo mandiri asi kuita zvakanaka akumo. Nokuti zvandinoda kuita hasino zvandinoita asi zvakaipa. Zvandisingadi ndo zvandinoita. Ndozvotaura mukati ndozvotaura Apostle Paul. Mukamverenga kuverse 23 otiwo. Saka ndiri munhu uri pakutambudzika. Verse 24. Ndiani uchandisunungura pamwiri worufuru asi Mwari ngangwe naJesu Kristu. That's our solution. Unotisunungura mudambudziko iri. Ndinoda kuita zvakanaka. Ndinodawo kuda hama. Ndinodawo kuva munhu anonzi muKristu. Ndinodawo kuva nomutsa. Ndinodawo kuva munhu anoda vamwe. Ndinodawo kuva munhu asingacheri. Handidi kuva munhu wehasha wokuti kana dzabata hasha unobvunda. Handidi kupota ndichienda kumadrugs ndichizviti ndiri muKristu. Handidi kuva ine addict yepornography. Handidi kuva ine addict yemasturbation. Handidi kuita izvozvo. Asi zvakanaka zvandinoda kuita zvacho handigoni kuzozviita. Ndio yakanga iri hondo yaApostle Paul. Asi ndati nhasi Mwari ngaavongwe mhaka yaJesu. Paul roti pakupedzisira Mwari ngaavongwe nokuti kuna Jesu. Iye kana akabata pamwoyo pedu zvimwe zvose zvinopinda mugwara. Regai mukupedzisira taakunamata. Nditaure nyaya iyi tobva tanamata. Ndoda kutaura nyaya inotaurwa neumwe murume achipa muenzaniso. Unoti iye ceiling yembayo ngoti munomatira atingogoni kuona ceiling kuti iri kure zvakadini pandakamira, asi pane ceiling. Ukatora kamwana kane 3 years kakati bata ceiling yo kanogona kujamba kuti kabate ceiling yemba ine yechechi inomatira kuzama kuda kubata ceiling yo. Chero kakajamba sei kamwanako akaibata ceiling yo. Chero kakajamba, chero kakarova. A very insensitive father uri irrational unogona kurova mwana asi kurova mwana akuiti kuti abate ceiling yo. Saka no matter zvataita kumwana ceiling yo haigoniyo. Ndo zvakafanira standard, the bar of righteousness yakakwira. Ndinoda kuita zvakanaka ndipo asi zvakanaka zvandinoshuvira kuita ndiri kukona kuzvibata. Saka baba vokudenga zvavanoita manje vanotora isusu sekamwana kaya ka 3 years votisa pamapfudzi avo. Kana vatisa pamapfudzi avo voti chibata ceiling. Wotoona uri pamapfudzi ababa kuti aishi ndakutogona kutobata ceiling manje.
shoko riya rinoti his biddings are his enablings, rosadziswa mukati muupenyu hwedu. Zvatati tichiti hatigoni toga manje, utinoda kuti aishi ndakatorega mbeva nai pawaimba paya kuti keresi sadza wadya here nomusoro wembeva wakatorega mbeva. Utinoda kuti aishi ina ndichatomukiri ku7 days kundari kuya. Utinoda kuti aishi chero vanhu vakazvipomba miviri yavo vakazvisunga semasoseji mustreet kuti ayuzi Mwari wakatondipa simba rokukurira kumhuri kwenyu vanhu vari vebarika vemakadzi vehombo. Unoti iwewe inini nemhaka yakuti mukuru manje, greater is he that is in me than him who is in the world. Uri mandiri mukuru wanditakura pamapfudzi ndakugona kubata pasilingi panga ndisingagoni. Ndo secret yesurrender, ndo secret yekuzvipa kuna Jesu. Tatambura mukati mechikristu, tatambura mukati memachechi, nevanhu vanoparidza, nevanhu vanoimba zvikuru mukati memachechi, asi upenyu hwavo huchisemesa. Tichiwa maripotsi anosemesa pakati pedu. Vanoimba vaya vakazodai ningi uya baba vandu vanotungamirira vana vechidoko ndo mukuru weyuthi vakazomitisa vana vari kudai ana amwe mai anogara kuseruko, vaningi vakamitisa musikana webasa, vaningi vakudana namai anogara, vaningi vakatorera ningi mukadzi wavo. Taneta nazvo zvisinei neprofesheni ukavachitaura kuti tinotenda chii kana zvinyongwa zvezvo vanotenda kana kuparidza kwavanoita, zvisinei naizvozvo upenyu hwavo hunenge hwakasviba husingapupuri zvavanotenda mazviri. Mwari dai atibetsera kuti Mwari achititendera ungava munamato wako here kuti Mwari ndibetserei, ndine zvandosasvavira kusvikira, ndizvo zvandoda kuti ndiite. Shoko renyu rakajeka mukati mendangariro dzangu kuti ndinofanira kusvika apo, asi ndiri kupa kundikana. Ndine uniform chose kana ari masteps okumacha emapathfinder, ndinorova madhiriri ose kuseri nekuseri, asi izvozvezvo kana mwoyo usina kupiwa kuna Jesu hazviisi kutsvene matiri. Ndinogona kurova rose mavhesi echomusoro, umwe unogona kududumura Timoti yose kuti down nemusoro, asi kana Jesu akasauya akasatendebwa kutora the heart captive, the plan of beginnings outside will always fail and will ever fail. Ndinogona kuziva kuita mabhuku ose atinoita aya atichidzidza zvakanaka izvozvezvo inzira yekuti dai Jesu aenda pamoyo, asi izvo zvoga izvozvezvo kana moyo ukasatendekwa kutogwa naJesu zvinongoramba zviri maforms and rites, but will remain dry as the hills of Gilboa. Muna matu wako here masikati ano kuti Mwari ndodakisa hana yangu kuna Jesu, mutore hana yangu. Kana matora hanya yangu zvimwe zvose zvandoshawa kuti ndiite zvigone kuitika muupenyu hwangu, asi ndatange ndasarenda pamberi penyu. Kana uri muna matu wako ndichamuka uri pauri ipapo, simudza ruoko rwako, uri pauri ipapo simudza moyo wako pandakunamata ndichikunamatira iwe. Masikati ano tava kunamata. Baba vokudenga tinokutendai nemhaka yevana venyu, tamurudza mavoko tiri kunzvimbo dzakasiyana. Vamwe vedu vari kumajere, vamwe vari muzvipatara, vamwe vari kuingwa mharidzo iyo inei vachifamba mumakombi, vamwe vari kuhwa mharidzo ino vari mumabhazi, vamwe vari kudzimba kwavari, vamwe vari panomanikidzika pavari pavakona kunge vari panzvimbo dzakasununguka vari kuhwa shoko renyu. Tiri kuti Mwari tiri varanda, tafunga kuti chikristu ndezvinoonekwa nevanhu pazhe. Chikristu macheka yatinopfeka, machira anopfekwa kuzhe ane nzvimbo yawo. Tafunga kuti chikristu kuridza ngoma nokujaivha nokutarima nemadhanzi anosiyana siyana. Tafunga kuti Kristu kuswera tiri panzvimbo mugomo, izvozvo zvine nzvimbo yazvo izvozvo. Tafunga kuti chikristu Mwari kupfekedzwa nokupfekedzana zvine nzvimbo yazvo. Chikristu hasi macertificate atinopuwa nemakosi atapasa, hachizo chikristu izvozvo. Izvozvo zvakanaka zvine nzvimbo yazvo. Tibetserei kuva maKristu kubva pamoyo. Kana matora moyo yedu Mwari tisina chatakapfeka kunze, tine mahovhorosi ekudiridzana nawo nzimbe, tine mahovhorosi nemagambutsi omumunda. Kana Mwari agara pahana dzedu, mukatora hana dzedu, chikristu chinoonekwa. Chikristu chichaonekwa takabata mafoshoro tichichera, chichaonekwa zvisinei nekuti tiri papi, zvisinei nekuremekedzwa kana kuderedzwa kwenzvimbo dzatiri, kwemazita tinodamwa nawo kumabasa kana kwete. Vachaona kuti uyu munhu haana kufanana nesu uyu, nekuti Jesu wakagara pamoyo pake. Kana tadaro Mwari ndonaro dzevhangeri, zita renyu rapembedzwa pakati pevahedheni kuti ava vanhu venyavo vakufamba nenzira dzenyu. Iyoyo ndo Christ in us, the hope of glory.
denga rose rafara kuti Jesu wakurarama muvanhu vake. Tava mamini diplomats ehurumende yokudenga, umwe nomwe pari. Unga vanoshandira kuparliament, unga vanoshandira kuchikurubi prison, unga vanoshandira pachikoro, unga vanoshandira pabhodha. Kana uKristu ukazara mukati menyika yedu nenzira iyoyo nomutoo wokutya Mwari, nyika yedu inonaka. Nemi Jesu mumachechi medu munonaka, ndokumabasa kwedu kunotapira uko, nemisha yedu yatinogara nevana vedu inotapira. Ndozvatati tichikumbira Mwari patamurudza moyo yedu kwamuri, tibetserei kuti tive venyu chaivo muzita raJesu. Toga hatigoni. Amen.